vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZimFacebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndauyawo panapa neconfession yangu. Confession yangu mukoma yakamira sekudai so: ndiri kudawo kureurura kuti ndiri kuchiva best friend yemurume wangu, saka kuti ndinge ndichizotanga kuwirirana nemukadzi wefriend yemurume wangu zvakaitika ndezvekudai. Pose apa ndainge ndiri kumusha, I think ndava ne almost 2 months kubva zvandakauya kuno kuSouth Africa, saka ndakabva ndazoona kuti murume wangu ainge agara aine friend yake, saka ndakabva ndazotanga kuwirirana nemukadzi wacho mukuzonowirirana paya, saka pane kamwe kaprogram kavo kavainge vachida kuita, so it involved a lot of their relatives. Saka vachicelebrata kudaro vakabva vazounza dzimwe hama dzavo ndokubva dzazouya kuno kuSouth Africa. Saka munongoziva kuti dzimba dzatinenge tichigara kuno kuSouth Africa dzinenge dziri diki, saka takabva tazowirirana kuti aiwa zvataikwanisa kuita ndezvekuti ivo taikwanisa kuenda tobva tanorara kwavo, since room yavo it is much more smaller than ours, then hama dzedze dzobva dzazonorara kumba kwedu. So that is how we organized. Mushure mekunge hama dzedze dzauya, then usiku paya hama dzacho dzaiuya kwedu, then isusu tobva tazonorara kuya. So it then happened kuti murume akabva azondifonera nerimwe zuva. Murume akati andifonera paya akabva andiudza kuti too late, murungu ainge atoti he could not return back home because kune kwavainge vachifanira kuti vange vachizoenda. Murume wangu iye anoitawo zvekugadzira magetsi. Ndakabva ndati hapana nyaya paya, ndakabva ndaenda kuya ndakasvikako kwainge kuri kuma 99. Ndokubva tatandara paya, iniwo ndikabva ndazogumisidzira ndawaridza ndokubva ndazorara. So vanhu ava I think kuti vakazofungidzira kuti maybe ndainge ndarara. Ndobva ndakabva ndazotanga kunzwa sound kuti vanhu ava vainge vachirakidza kuti vainge vava busy vachiita bonde. Saka zvinhu zvekuti zvakabva zvazongondi attracta mukoma. Ndakatarira foni ndichiona kuti vanhu ava vatova ne almost 1 hour vachingosika bonde ravo. Apa ndichitanga kufunga murume kuti murume wangu munhu wewe kuti kana ukatoona atodhonzawo 5 minutes zuva racho iroro unototiwo Mwari makanaka. Saka kubva ipapo kusvika pari zvino ndiri munhu wekuti ndava kutongochiva uyu friend yemurume wangu nekuda kwemadhonzero awo andakaona achiita. Akadhonza mukomana ende usiku hwacho ihwohwo vaingoti vakati itei obva mamuka zvekare. I think kuti pose apa vainge vachinyara murume wangu. So sezvo inini on that day I was alone ndichinyepedzera kuridza ngonono, vakatongofungidzira kuti uyo akarara. Saka ndikudawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo mucomment section. Ndingaitawo sei kuti mweya uyu ndinge ndichiudzinga mumwoyo mangu, mweya wekunzwa kuda kungochiva murume uyu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section vahanzvadzi vedu ava. Pakaipa rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini mukoma ndiri murume, ndine makore 37 years ekuberekwa. So ndakambopinda mumarriage zvangu ndikabva ndazobuda mumarriage. So nemudzimai wangu we are still on talking terms. Inini ndiri munhu ane mari dzake. Saka nyaya iripo ndeyekuti inini ndanga ndafunga kuti ndinge ndichizvitorera vakadzi avo vanokwana kuita 3. Saka I just want a recommendation from your listeners. Kana iri semari mukoma muno muSouth Africa, I am a millionaire. Mari yekuti ndinge ndichizovachengeta vakadzi ava ndinayo. More than that, kunoku ndine mabusinesses angu andinawo, uye zvekare kumusha uko ndine mine. Kumusha ndakatanga ndichiita zvekusponsor makorokoza until ndazowanawo mining claim yangu. Saka kamari karipo. Pari zvino ndine vasikana avo vandiri kufambidzana navo vose vari 3 kudaro, but vasikana ava vanhu vekuti vatori nehunhu zvekuti
kunyangwe pama issues awa ekusangana pabonde they are not that much into it. Saka ndanga ndati zviri nani kuti vasikana ava ndinge ndichingoita kuti vose vange vachizviziva kuti inini I have been dating them at all the times and I have been financially responsible in taking care of them all. So how do I go on about it? Sezvo zviri izvo zvandafunga, I think kuti zviri nani kuti ndinge ndichingoita zvinhu zvokuti zvinenge zviri official than kuti ndirambe ndichingoita zvechihure. I really want to settle down. All of them, they are too beautiful zvokuti ndinoti kana ndakavatarisa kudai ndinoshaya kuti wacho wandinofanira kuti ndinge ndichizosarudza ndeupi. aiwa ndichange ndichizoteverera mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo anzi I am a millionaire. Hey, pakaipa ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Ndegedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadizvo nyo mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndikutodawo advice kubva kune vedare renyu. Zvimwe kuda vedare renyu vanokwanisa kundibatsira ndogamuchira here kana kuti ndoregedza kugamuchira. Baba vangu vainge vari murimi mukuru, saka pari zvino baba vangu vakura. Baba vangu ivo vane makore 81 years. Kana kutotaura uye zvekare nekuona vava kutoonera kure but zvavachiri kugona kuita, saka kana kuona vachiri kuonera kure. Saka ndakabva ndazodaidzwa kumba. This was almost 4 years ago. Pandakadaidzwa kumba ndakati ndaenda kuya ndikabva ndazonzi sezvo I am the last born in the family ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizosara pamusha. Ndakabva ndafara paya because namadhamu tainge tichitori pakati pekurwidzana nekuti tinge tichizomisa ukaturumu kedu kumusha apa pamba pedu. Mudhara vakanyatsokuronga zvinhu zvavo, mombe vanadzo uye zvekare vakanyatsokuvaka dzimba dzavo. Kana magetsi vakadhonzesa magetsi, mabohol hatitauri. Ndakabva ndafara paya. Kana mudzimai wangu paakanzwa nyaya iyi ichitaurwa kuti isusu ndisi tinofanira kuti tinge tichizosara pamusha, mudzimai wangu akafara zvisingaiti, but tainge tisingazivi kuti this blessing that is about to be given to us, it also comes with a curse. Pari zvino kana mudzimai handisati ndamuudza because ndinototya kuti kana mudzimai ndikamuudza handiziviwo kuti anokwanisa kuzoitora sei nyaya iyi. Saka I am still playing it safe. Nyaya iripo mukoma ndisingade kutambisira vanhu nguva ndeyekuti baba vangu vakabva vazotaura ivo vachiti vainge vaine nyanga. Ivo vachitaura vanoti nyanga iyi hanzi vakaitora apo pavainge vachiri kushanda muHarare. Saka kubasa uko kwavainge vachishanda sezvo vainge vari supervisor, ivo vanoti vainge vasingadi kuti vange vachizojairirwa nevashandi avo vavainge vachisupervisa. Ndo pavakabva vazoenda vakabva vachizonotora nyanga iyaya. Mushure mekunge vatora nyanga iyi hanzi vaipota vachidira mafuta imomo. Saka baba vakabva vazoti mafuta acho vaipota vachinomatora kumba kwen'anga. N'anga yacho payainge isati yashayika. Mushure mekunge n'anga yaya yafa, baba vakabva vatoona kuti sezvo vainge vadevelopa pamusha vakabva vazobva kuHarare ndokubva vazouya kumusha. Baba vangu vainge vaine zvigayo, mabuchari uye zvekare nemashops. So pari zvino pangori neshop 1 inorana kwedu uko, but itori shop hombe. So baba vakabva vati shop iyoyo inotoranwa nayo nyanga yacho, vachitoti nyanga iyi vatori nenguva yekuti inofanira kuti inge ichimbonogara kushop for almost a month kana kuti 30 days igeremo mushop imomo. Hanzi ndiyo inenge ichidana macustomers. So baba vakabva vazoti mushure mekunge vazoshaya mafuta awo avainge vakanzi nyanga iyi inofanira kuti inge ichizogara yakaita kakunyorovera mukati nekuda kwemafuta iwawo. Saka vakazoti vasisina munhu aikwanisa kuvapa nyanga iyaya, vakabva vazongosiyana nayo nyanga iyoyo sezvo vainge vava kubata mari. Zvadaro ivo baba, saka vakabva vazosiyana nayo nyanga yacho iyoyo nekuda kwekuti vainge vava kubata mari. Saka ivo baba vanoti vakazotanga kurota hope. Vaiti kana vakarota hope vachideura ropa, then muvillage medu munhu aibva atofa uyo wavanenge varota vachimuuraya. So baba ndopa vakabva vazotsvaka nyanga iyaya. Nyanga iyoyo vakabva vazoishaya until one day vanoti vakati vachibva kunonwa doro ndopa vakabva vazoiona nyanga
iyi hanzi yainge iri pagate apo pavainge vava kuda kutonopinda pachivanze apo pavainge vava kuda kutonosvika pamusha ndo pavakabva vazoiona nyanga iyaiya hanzi yainge ichibaka moto iri pakati peroad ndokubva nyanga iyaiya yazotaura navo ikabva yazovaudza kuti iyo yainge yapanduka nekuda kwekuti baba vainge vakaisiya kuzonosvika ichizonooma, saka yainge ichiudza baba kuti yainge yava kuda ropa nekuti yainge yava kutorarama neropa. Saka baba vanoti ivo vakazotanga kuzviita zvinhu izvozvo kubva pavainge vari kuma 40 something years kusvika pari zvino. Ivo baba vanoti nyanga iyi mukati mayo hanzi mutori neropa ririmo, saka ropa iri richirimo munyanga imomo hanzi iropa ravatete avo vakabva mukushayika. Vatete ava mukoma saka baba vakabva vazondiudza kuti so ipapo ndakabva ndazoudzwa kuti munyanga imomo mainge mutori neropa iro rainge ririmo, saka ropa iroro rainge richitonzi rainge riri ropa ravatete. Painge paina vamwe vatete vedu avo vainge vakabva mukushayika. I can say kuti maybe this was 3 to 4 years earlier on ndisati ndazoudzwa nezvayo nyanga iyoyo. Zvino mukoma nyaya yavapo hanzi ropa riya rainge rimborimo richinyorovedza nyanga iyaya hanzi ropa iroro rakasvika pakupera, nyanga iyi yaoma ende zveshuwa mukoma ndiri kutoona kana maside effects anoratidza kuti nyanga iyi mukati mayo yaoma. Kushopu uko mukoma kunongogara kuchingoitika zvimwe zvinhu zvisingambonzwisisiki. Tine umwe musikana uyo anotitengesera kushopu ikoko, saka ndini ndinomupa mari yepay. Pane pamwe paakatombonditira voice note akabva ati ndikukumbira kuti munge muchinditsvakira kumwe kwekugara. Ndikabva ndati indava. Akangonditi pane zvimwe zvinhu zvandasangana nazvo mushopu. Ndokubva angoti zvinhu zvacho zvimwe zvacho zvinotyisa, ndinotya hangu kuzofa kana kuzotungwa. Ndakabva ndavhunduka paakati ndinotya kuzotungwa ndikafa, nekuda kwekuti baba pavakandiudza nezvayo nyanga iyi maurayiro acho ainoita, ivo vakatoti nyanga iyi kana yava nguva yekuti vange vachichekeresa munhu mumhuri kana kuti munharaunda imomo matigere hanzi munhu uyayo anobva aenda obva azonotungwa nayo nyanga iyoyo. So mukoma ndiyo nyaya iripo. Mudzimai wangu haana kana chaanotomboziva, anotofara ende dzimwe nguva anototi kana achitotaura nevamwe anobva atoti isusu takatovakirwa kudhara, isu takatopedza nazvo, so we just need to relax. Kana tava kuda zvedu kunyange zvikanzi Joni yapera tinongoenda tikanozvigarira pamusha pedu tichirima shopu ichirana. But chaasingazivi ndechekuti inini ndakatogamuchidzwa nyanga iyi nababa vangu, kunyange zvangu ndisati ndaibvuma, but kugamuchidzwa hanzi nababa kugamuchidzwa. Ndo last message iyo yavakanyora, because pari zvinhu zvinoitika ndezvekudai ndinoti kana ndikaenda kumusha baba ivo vanotoita zvekutonyora kutotaura havachanyatsokwanisa kutaura, saka vanongonyora. Saka vakangonyora pachipepa vakabva vati kugamuchidzwa whether unenge usingadi oro uchida, kana watonzi ndiwe unosara nehurombwa ndiwe unotosara naro gona racho iroro. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi kunyange amai vangu vanotogara vachitoti dai mwanangu wakasika kubvuma kuitira kuti inini ndinge ndichizokwanisa kukudzidzisa ndichiri mupenyu kudai, nekuti baba vako vakafa ava iniwo ndikazosvika pakufa, ziva kuti nhamo yacho yauchazosara uchiona inenge yakakuomera. Zvinoda kuti unge uchikasika kugamuchira inini kana kuti baba vako tichiri vapenyu. Saka ngativabatsirei mukoma vedu ava mucomment section. Ndekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ini mukoma ndakauyawo muno muSouth Africa. Pandakauya muno muSouth Africa mainge muri mugore ra 2006. Ndokubva ndafambira nyaya dzacho mazuva acho zvainge zvisinganetsika izvi zvekuwana mapepa. So zvandakangoitawo ndezvekuti muarea mandainge ndichigara pano umwe mundarawo akangoendawo neni kuHome Affairs akabva angotaura akabva ati uyu mwana wangu uyu. Zvinhu zvangu zvikabva zvatoita bo because ndainge ndichiri mupfana panguva yacho kuma 20s ikoko. So zvadaro mukoma ndakabva
ndazotanga kuita zveusecurity because ndakaona kuti it was already too late kuti ndinge ndichizoenda kuchikoro. Apa kuchikoro ndainge ndichigona sei? I regret zvimwe kuda dai ndakaita zvechikoro ndisina kuzopindana nadzo idzo dzandakapindana nadzo. So mukoma ndakati ndatanga kuita zveusecurity kudaro ndokubva ndazotanga kuzoshanda as an armed guard, uye zvekare ndakatomboshanda tichiita uye zvekare ndakatomboshandira SBV. Zvino mukoma takazoti one day it was in the middle of a robbery ndo pandakabva ndazopfura umwe mufesi uyu ndakamupfura ndokubva afa paya. But chiri kundinetsa, even though this thing happened a very long time ago, I think kuti zvinhu izvi zvakaitika apo pandainge ndichiri kuma 28-29 years, I think so. But and right now ndiri murume uyo ane makore 47 years ekuberekwa. But chinondinetsa ndechekuti that guy uyo wandakapfura nepfuti during that robbery, mufesi iyeye ndinogara ndichingoona chiso chake, like dzimwe nguva ndinongokaruka ndatomuona then anobva angonyangarika. Saka chandiri kutadza kuziva ndechekuti kana kuri kunzi iwewo unenge uri pabasa kudaro as an armed guard like I was at that time, then vanhu vobva vauya vachida kurobha at the place where you will be guarding, then mukuzonorwidzana navo vanhu vaya mava kupfurana, then iwe wobva wazopfura umwe wavo nepfuti, munhu weya obva achizofa. Nai zviriko here kuti munhu iyeye ange achizonzi anodzoka sengozi? Zvinoreva kuti kutopfura kwandakaita munhu iyeye nditori nengozi here, because I was also fighting for my life. Ndiri kukumbirawo kuti vedare renyu vange vachizondibatsira, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Ende kana kuri kunzi inenge iri ngozi, what are the necessary steps that I have to take so that ndinge ndichizoripa ngozi yacho, because kana munhu wacho handitombomuzivi kuti ainge achibvepi, but munhu uyu wandakapfura ainge ari wemunomu muSouth Africa, but pavanhu ivavo painge paine vamwe vaviri avo vainge vachibva kuZim. Vamwe vacho ndo vakazopfurwa nemapurisa later on when they were being chased by the police. Saka mukoma ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hey, pakaipa hanzi ndikuda kuziva kuti izvi zvakaitika ndiri pabasa ndinganzi nditori nengozi here, because murume uyu ndikuramba ndichingoona chipoko chake. Get kamufiro kacho kaakaita, it was in the middle of a robbery. Neniwo hanzi ndainge ndichitorwirawo upenyu hwangu. Saka ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we.